Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta vana ibasa rekuti varungu vanototi is not a walk in the park. Asika tinoziva kuti kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema, basa iroro rinenge rapetwa. Tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Nhasi unou tiri kuwadzana phase 3 uko kwatiri kusangana naFungai Tigere. Fungai Tigere mudzimai ane makore 40 48 aine vana. Pavana vana wechitatu Faith musikana ndiye ari kurarama nehurema. Hurema hwaFaith hwakauya sei? Akaberekwa ainawo here? Faith ari kumborarama sei? Hurema hwaFaith ndakamubereka ndobva atadza kuchema. Atadza kuchema kudaro vakabva vamuisa kunesari. Ndopa vakazotanga kundiudza kuti mwana wenyu anogona kuva ari disable nenyaya yekuti haana kuchema, azochema leta papera maminitsi anofanirwa kuti anga asingafanirwi kuti ndiwo anotarisirwa kumwana kana achinge asunungukwa. Saka handina kuzvitambira, ndakanonoka kuzvitambira ende hapana munhu akandikadzela. Ndakazozviziva leta taenda kusikero kuti itori serious. Akanga akura sei ipapo pamakazoenda kusikero? Anga pandakaenda ku6 weeks. Ndipo pandakaudzwa kuti mwana wako uyu ane hurema, manesi akakudza here. Ikati akandiudza pati zvinhu zvanga sasi zvapinda munjere dzangu kuti ndocho zvaari. Hurema hwo vakahutsanangura here kuti hwauya sei, hwakonzerwa nei? Tanzwa muchiti mimati mwana anonzi haana kuchema. Chiremba wakazoti kondisheni yake inonzi kudii? Cerebral palsy. Vakatsanangura here kuti inokonzerwa nei? Vana kunditsanangurira ipapo. Takazotanga kutsanangurirwa taenda kumaexercise kuHarare hospital. Vandirifeya ikoko. Vachiti cerebral palsy inokonzerwa nei? Vachiti zvinokonzerwa nekunonoka kuchema kwomwana, asi zvinenge zviri mumajinsi edisusu mai kana baba. Tanzwa mati mimi muchiudzwa kunzi mwana wenyu anofanira kunge ane hurema, zvakakunetsai kutambira. Ko mazouya imimi nemwana, baba vakazvitambira sei? Vehukama vakazvitambira sei? Nharaunda tinoziva isusu vanhu vese pavanenge vachifamba vakatakura, pavanozokona nemumwe vanenge vachiti pakorokoto. Asi vanhu vachizonzwa kuti aiwa mwana uyu ari kurarama nehurema, vanhu vakazvitambira sei? Baba vachona vakazvitambira nokuti vanomuda. Ndiye ari apa pawo apa, chero vakaenda kupi mwana wavo anomuda. Asi vabereki vake havana kuzvitambira. Zvoti kana nanhasi so ndikarwara nhasi kana mangwana hapana anondibatsira mwana. Ivo ndo vanotoona mwana wavo. Hapana mwana. Zvinokubatai sei? Tinoziva isusu kuti kana munhu akauya achiti makorokoto unoti ndeedu tese, kureva kuti rufaro rwangu nderwedu tese, kana kuri kutambudzika kwangu ndekwedu tese. Asi muri kuti imimi kwamakawanikwa havana kunyatsozvitambira. Havana kuzvitambira. Havana kuzvitambira kana nanhasi kana sapoti yavo handina. Ndinotozvionera sezvizvi. Kuti kana ndikatorwara ringe itora dambudziko ndoenda kutofunga zvinhu tu. Kuti inini ndiri kurwara hapana chandokwanisa kuita. Ko Faith anosimudzwa nani? Ende hapana ninge achitomusimudza. Ngatichitarisai pana Faith. Faith ari kurarama sei? Zvii zvinhu zvekuti munoti imimi Faith upenyu hwake kana kuti zuva rake rinofanira kunge rakadai nekuda kwekuti mwana ari kurarama nehurema? Inini ndinofanira kuti kana lese pandinomusiya ndinomboti rwadziwe hangu kuti anogona kusangana nematambudziko akati wandei. Saka ini pandinomusiya Faith ndinobatikana ndinomunyepera henyu. Matambudziko aFaith anenge akawanda pakuti hapana chaanokwanisa kuita kana kuti chikafu atore ari ega haakwanisi, kana mvura yekunwa haakwanisi. Anotozikanwa nabhudhu wacho nawo kuti anoda mvura hunge atoti mwa. Vamwe vese hapana anenge achiziva kuti ndo zvaanenge achitoda kana kuti anoda chikafu. Iko zvinotorai mukana uno kuti tsanangurira kuti hurema hwaFaith hwakamira sei, haagone kuita chakati nechakati. Faith hurema hwake haakwanisi kugeza, haakwanisi kana kutora mvura, haakwanisi kana kuti
aite chimwe chinhu chaanenge achida iye anokwanisa hake kugwesha, asi kuti atore chinhu chaanenge achida chokuti adye haakwanisi. Mwana uya anorarama achingoti ndinotori neupenyu hwangu, chaanenge angoti icho chii ndichochi. Seizvozvizvi anogwesha obuda panzeka, achiona vamwe achitamba ari panze iye otobudawo ogwesha ouya ogara ipapo. Kana kuti una kutamba pamahombo ake ega, ndo zvaanotori anototi nditori raiti baba. Anototamba mahombo. Anototamba mahombo. Fei ane makore mangani? Ane 15. Muri kuti anyaya kugwesha zvichida kuti muri kuti mimi Fei haafambi? Haafambi. Mambotaura muchiti kana achida mvura anomeka masounds. Muri kuti Fei sei achimeka masounds? Fei haana kuenda kuchikoro, asi kuti iye ndiye akatanga kutotiudza kuti kana chida chakati ukabata anodzungudza musoro. Kana achida mvura unotokuudza tomba mvura. Kana achida chikafu futi zvo kana tikati pamwe mvura anodzungudza musoro otoziva kuti ane nzara. Saka mai Fei muri kuti Fei haatauri? Haatauri. Fei haatauri, anotaura nemasaini. Ko toilet anokuudzai here? Anotaura nemasaini kuti akuda toilet kuti imi ndimi munotoona kuti akanganisika iye zvino izvi? Fei kana poti yake ndinoicheta padyo anodai ndobva ndatoziva kuti anoda kuita wewe, anoda kuita puu. Ndikangomutsveta wobva ati ndoda matishu, ndomupa wobata mumaoko, ndoziva kuti anoda kuita tsvina. Ndomasaini anondi. Saka zviri kureva kuti Fei iye zvino izvi makakwanisa kumutrena kuti aite poti, haapfeke mitambo? Anopfeka. Zvii zvinenge zvazoitika kuti ave achizvimesa? Chinoitika ndechokudai haana timetable. Ndinogona kubuda ndienda kumajuti, ndaenda kujuti paya ndogona kuwanika yatoita. Saka kana ndisina mapamba handina zvandinokwanisa kuita, kutongosimudza ndotoenda kundogeza nokuti tsvina haiite kuti azoswera akadaro. Pa15 years tinoziva kuti vasikana vazhinji vanenge vaakugeza. Ko Fei aakugeza here? Uye kana aakugeza muri kuzvifambisa sei? Musi wazvakatanga zvakafamba sei? Fei aakugeza musi wazvakatanga akatanga kuratidza saini yokurwara. Saka ndai ndingofunga kuti kuita sei munhu wada kutotanga kurwara, handina kuziva kuti isaini yokuda kuti aende kuperiod. Saka ndakatozozviziva after 2 days atotanga kuenda kuperiod, ndopandakabva ndatoziva. Ndaenda naye kukiliniki ndichiti ari kurwara. Saka zvinofamba sei mwana asiri kufamba anogwesha? Munopfekedza chii kuti zvibva zvabata zvisamuvhe? Munozvifambisa sei nguva iyoyo yaanenge achigeza? Kazhinji ndaisimisa zvimachira, ndopandakazopuwa tumapedzi kukiliniki okusona ayaya, ndo handaa kumuisa izvi. But hamadiki motora mowacha? Ndotora ndowacha ndoyanika. Zvandinoita. Mataura nyaya yekuti inini dzimwe nguva ndinosvika ndabuda ndaenda kunoita juti. Ndiro here basa ramunoita imimi rikupai cheuviri nevana? Ini ndinoita majuti kana kuwacha. Ndaimboita zvemusika. Musika wakazondikunda muna April, ndakarwara neshuga. Ndikaita 1 month yese ndakarara. Nehafu yemuna May ndakarara. Ndobva ndamira kuenda kuMbare. Saka izvi ndakungorarama nemajuti. Ndo andikuita nekuwacha. Angodaidza kuti ndiri kuwachirwa ndinowacha. Achanoda kuitwa utaramba ndiri kunoitawo. Taona Fei isusu ane mapoto ake, ndoamba pandondo ndo aanoshandisa here kumahumbwe nemwana wake waanga ainaye papo? Ndo anoshandisa. Anenge achitamba nani paanotamba mahumbwe apa? Ega kana kuti nemwana wamai Mofu. Kamusikana akari kukambaira. Ndo anenge achitamba naye? Ndo anenge achitamba naye. Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tina mai vaFei. Fei musikana ane makore 15 ari kurarama nehurema. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera.
Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Zuva ramai vaFei rinombomira sei? Ndeapi matambudziko avari kusangana nawo nekuda kwekuti Fei ari kurarama nehurema? Inini zuva rangu rinomira rakadai. Makuseni ndinomuka na 5 o'clock. Ndoenda kumadhuti kwandinoita papatime angu. Ndaita mapatime angu ndinoita 1 hour 30 minutes kune dhuti rokutanga. Repiri ndoita futi saizvozvo ndozodzoka kumba kuma 7:30. Ndadzoka kuma 7:30 ndinosvika handigari pasi, ndosvika ndotanga kutarisa mwana wangu Fei kuti akamira sei. Saka ndikamuona ndakatotesa ndotanga kumuchinja hembe dzanenge akapfeka. Ndonodziwacha. Ipapo rokuti uimunoza kuti ukaisa yakadaro inonhuwa. Ndobva ndonowacha. Kana ndisina sipo ndototanga ndabhoilisa sipo yangu. Ndowacha nokuti kuita yekukwizira haiite. Ndomuwachira. Ndapedza kumuwachira ndobva ndatanga kumubikira nokuzomupa chikafu. Kana iri tii ndinoita zvokutomupa chikafu. Asi kana ari rice ndomupa anodya ega. Kana riri sadza anodya ega. Ndozomugezesa ipapo. Kana ndamugezesa ndichiona kuti situation kwaari yakamira sei nokuti ndisina madiapers. Kana akanga atotesa ndofanirwa kumuchinja futi. Nokuti panenge akagara anenge achitaura kutota semwana musikana hazvizodi aswere neunyoro hwaanenge anahwo. Ndototora chaanenge akapfeka ichocho ndakutochinyika mumvura. Ndozowacha pandinenge ndichitomugezesa. Ndobva ndamuchinja. Zuva kana richinge ratovirawo tatotanga zvekutobika zvemanheru. Zvichireva kuti Fei maoko ake anokwanisa kubata, tanzwa muchiti anokwanisa kudya sadza kana rice anokwanisa kudya. Saka maoko ake ari active. Ari active. Chasingakwanisi kunwa tea. Ndeapi ematambudziko ekuti mungati mimi nokuda kwekuti Fei ari kurarama nehurema iko zvino izvi nezvakati radambudziko kwandiri? Faith, dambudziko rinaro pana Faith rakaoma. Mwana akuenda kuperiod. Ndinenge ndisina madhaipa. Zvakatooma nokuti paanomesa pachona ipapo zvaida kuti umuchinje. Saka kana ane dhaipa kazhinji unogona kumuswedza dhaipa rake anaro kumuchinja uzuva rovira. Oza sipo ndochimwe chinhu chinototi rwadzei. Anoda sipo nokuti nguva dzese nomuchibata mvura. Ndomatambudziko andinawo. Plus paunenge uchimusiyana unenge uchimutyira kuti anogona kureba. Nokuti mwana musikana haachaiti kusiya ari ega. Plus handichatombofambi, handina mukana wokufamba. Kana ukanzi kwaita nhamo ndinongoti nematambudziko munotionerawo ikoko mberi nokuti hapana pandingasimudzana nemwana ndichienda. Hapana. Zvichireva kuti mimi upenyu hwenyu vamwe vanoiti social life. Zvoza mumwe vanototi kune pati kwanhingi ndichamboenda. Imimiwo hamusina. Hakuna kwandichaenda. Nokuti ndendine mwana wangu. Kana munhu akatondidaidza kuti kune program iri kuda imi nemwana wangu, ndinotongo rinenge richiva dambudziko rokupinda mukombi. Nokuti ndinotomubereka ndoenda naye. Hapana wandinosiira, hapana nomukwanisa Fei. Sei muchibereka? Chandinoita kuti ndimubereke, wheelchair yangu yakatokuvara. Haichaite kufamba naye. Aitombove newheelchair. Zvaive zvakakurerukirai mazuva iyayo? Zvakandirerukira. Saka zvokuti kana kuchechi zviya zvokuti unopinda chechi yokuti unorova the whole day. Aiwa, maminitsi mashoma uzati ndasiya mwana wangu, utodzoka kumwana. Hauna kufara kwaunoita kwengu. Hauna mufaro. Mataura mimi muchiti Fei munoita wokugezesa. Pakumugezesa, pamunomugezesa sei? Idry bath here kuti munotomusumudza muchimuisa mumvura mobva mamugezesa. Pakumusumudza apa mungati here mimi mune dambudziko ramunosangana naro nekuda kwekuti munosumudza mwana? Fei pakunomugezesa handina dhishi hombe. Ndinotomusumudza ndoenda naye kutoilet. Ndinowaridza plastic pasi. Ndaimboita zvechigumbezi. Vamwe vakazoti aiwa usaita zvechigumbezi nokuti chinongotora chitsvina pasi. Saka ndakuita zveplastic. Ndomuwaridzira plastic yangu ndotomugezesa nemvura chaiyo. Ndamugezesa ndodzoka naye ndotoita mumba kuzomupfekesa. Momupfekesa madiapers? Ndomupfekesa mapenda. Kana muine madiapers momupfekesa madiapers? Kana musina mopfekesa? Mopfekesa mapenda.
Pane vamwe vatinombokurukura navo kana kuti vatakataura navo vaiti nekuda kwekuti vanosumudza mwana iye zvinezvi vane dambudziko remusana kana remuchesti. Imimi mungati muri kusangana here nematambudziko akadaro? Matambudziko ayayo ndiwo andiri kusangana nawo, ari kusangana nawo nevamwe. Nokuti unotanga kuzvibvunza kuti iye zvizvi akagara panze apa anoda kuti anodya mumba kana kuti anoda unogeza. Unongozoti hapana zvokuzviita nokuti ndiwo mai vacho, hapana mumwe munhu anokwanisa kukusumudzira. Ende chimwe chinhu chandoda kuti unatsokuudza vanhu ndechekuti vanhu vane dambudziko remwana akadaiwo zvakaoma. Nokuti paunomusumudza musana hauiti chest. Unongosumudza kuti unongozoti ndo zvandiri ndo zvatovepo kusvikira ndife, hazvichachinji, hapana mumwe munhu achambondichinja. 31 to 31 handitombo-chinjwi. Ndechinguva naye kunze kuti baba wake pamwe aripo ndopanoti ndisimudzire mutoite mutoileti, ndisimudzire mwana mutoite mumba. Kana varipo vanombokubatsirai? Vanondibatsira. Tanzwa muchiti mimi mune vana 4, vana venyu i4. Vamwe vacho vahombe here kuna Fei kana kuti vadiki, uye vanokubatsiraiwo here nemwana? Vana vahombe kuna Fei, asi kuti vanogara kudzimba dzavo, havagari neni. Asi kana angouyawo anombondibatsira, anotomboti tizororaiwo, asi kusumudza mwana haagoni nokuti vakainzana nenhau yekuti muviri una Fei. Satoita kubatsirana kusumudza, mubata kumakumbo, mubata kumusoro. Pa15 years Fei anoenda kuchikoro here? Haaendi kuchikoro Fei. Fei haaendi kuchikoro. Ndakambotsvaga nzvimbo ndikaiwana panonzi pabatsirana yaro. Mari ndo yandakashayiwa nokuti yainzi 250. Ndobva ndashaya mari, ndakatadza. Ndobva ndangomuka kangu kuno kumba. Kuri kuti Fei aenda kuchikoro, mungati here imimi zvaikwanisa kumubatsira iye mwana? Inini kana kuri kunzi mwana aenda kuchikoro ndinotofara, nokuti inenge yatova first stage yangu yokuzorora. Ndichipota ndichizonomuonawo, inenge ichiva zororo yangu iyoyo. Kuti hapana kumwe kubatikana kwandingaita kunze kuti aenda kuchikoro, amboenda kuchikoro. Ndokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvandinokwanisa kuti nditi ndichizomubatsirawo iye ikoko kwaanenge. Munharaunda mamunogara mune here kwekuti mungati mimi pane kwatinosanganawo nevamwe kana kuti ndine vamwe vandinozivawo vane dambudziko rakada kuita serangu? Munharaunda mune vana vari disable, vane dambudziko rinenge rangu iri. Tinotosangana mumaexercise kwatinoenda kamwe chete pamwedzi, kutanga kwomwedzi, neimwe purogiramu inonzi Zunde raChiremba. Takangojoinawo secommunity kutongoti tisaba tinofunganya nezvevana vedu kuti ini ndindega ndine dambudziko, plus vanoitira kuti vana vedu vaonekwewo nevanhu tichifamba navo, tichinoungana nevamwe, kuti vana vedu vagozoziva kuti kune mumwe mwana akatodai. Mumwe anogona kutoziva kuti uyu ndakambomuona, ototanga kutofara, kutomufarirawo. Plus vana vedu ivava, ini handine mwana ari disable, imune mwana ari disable, anotoziva kuti ava vanondida, nokuti mabatiro anoita mwana wavo ndo mubatiro vachandiita. Ende vana vedu vanoselekta, vanotoziva kuti uyu munhu handidi, uyu unondida, vanotoziva ipapa paari. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tina mai Fei. Fei mwanasikana ane makore 15 ari kurarama neurema. Mai vaFei vataura kuti zvizhinji ndo vanotoitira Fei nekuti Fei hana zvaanogona kuzviitira ega. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies.
Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinoramba tichikutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Pamatambudziko avari kusangana nawo aya, ndezvipi zvatingaite isusu sevanhu kuedza kurerutsa mutoro waMaifei? Ini matambudziko andinosangana nawo andoda kuti ndirerutsirwe ndekuti fanike kana Faith akanga aenda kuperiod. Daya kwako zvaigona aiwana madhaipa. Zvinondirerukira pakumesa kwaanenge aita. Magumbezi ake anonoka kutota. Saka sipo ndinogona kuishaya panguva yachona iyoyo. Saka ndoida kuti ndikaona madhaipa zvikandirerukira handirambi ndichiwacha panenge yari panguva yake. Ndozvimwe zvinhu zvandinochemera pana Faith. Kozouya futi dai zvaigona Faith aenda kuchikoro. Zvaindirerukira pakurwadziwa kwandinoitwa nenyama dzangu musana nemuchest uyezve ndakabatwa shuga. Zvinhu zvinotondiomera pakutanga kufunga kuti ndinomusumudza sei. Saka akaenda kuchikoro ndoziva kuti mukana wandinenge ndichiwana pakuita zvimabasawo ndichiitira munin'ina wake kuti awane mari dzokuenda kuchikoro nemabhuku. Asi iye kana ari ikoko neiziva kuti anenge achitova free nokudzidza zvakawanda pamubato emaoko, kana kudzidziswa kugeza chaiko, kana kudzidziswa kana kusona, kana kuita chimwe chinhu cheupenyu hwake kuti ramangwana anogona kutozondibatsirawo inini nokuti pane zvimwe zvandinenge ndisina kudzidzawo iye anokwanisa kuzvidzidzawo. Ozouya Faith dai zvaigona aiwana mukana wekuwana wheelchair. Akarwara kana kuti kukaita mapurogiramu ekuti tinofanira kuti tinosangana nevamwe, Faith anenge asina wheelchair. Ndinotanga kufunga kuti pandichamutakura kuenda kana kubhasito pamwe ndisina mari yokuti ndigade kombi. Asi kana baba vacho aripo dzimweni dzenguva anomundibatsira, anobva kuti rega ndikubatsira ndonokusiya ikoko ndogouya ndichikutora. Asi zvakaoma nekuti vamwe vanenge vane mawheelchair vachitamba vakagara pamawheelchair, iye anenge akagara pasi, anokwanisa kutamba redhiyo akagara pasi ipapo, nokuti unogona kutomunzwirawo tsitsi akagara pasi ipapo, vamwe akagara pakanaka. Saka zvimwe zvinhu zvandinenge ndida kuti ndibatsirikane nazvo, wheelchair handina, kunyanya wheelchair handitorina. Patanga tichitaura nemi mataura kuti mimi munoenda kuita mapeace job, asi mataura kuti baba vanokutsigirai zvakanyanya. Baba vanoita basa rei? Vane zvavanoita here zvinokupai cheuviri kuti muone kuti vana vadya vana vapfeka? Baba vanoita part time okuvaka. Munhu anotogona kuvaka ndibhiridha. Asi mabasa acho haasi kuwanika. Iye zvino mamiriro akaita kunze. Vanomaonawo apo neapo. Pavanenge vaendawo zvinenge zvakareruka. Kana vasinawo totongorarama nemajuti andinenge ndichitoita. Naizvozvo. Mwe futi ndechikuti rendinodhongu chaiye kuti nditiwo hama inouya ichinibatsira. Vanenge vasingatodi. Vanenge vachitoti mvura inochata. Saka zvinhu zvese ndingozvionera ndega. Handitorina munhu anondibatsira. Pakada kuti munhu anoda kundibatsira, zvinhu zvakaoma nekuti vanobva kuti mvura inochata. Zvichireva kuti muri kuti imimi pamunogara hapana kubva panyanyosununguka? Hapana kusununguka. Chii chamunofunga mimi kuti chikaitika munokwanisa padambudziko ramuri kutaura zvinokwanisa kubatsira inini? Dai zvaigona ndaiwana pokugara nemwana wangu. Ndaigona kusunungukawo nokuti ndaigona kutora mumwe munhu anondibatsira pamwana. Variko vanenge vachitoda kundibatsira asi hapana mabatsiro anondiita nokuti situation ipandinogara. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tanga tina Maifei. Maifei vati uchinge wapiwa mwana ari kurarama nehurema, gamuchira nekuti ndo zvatopo. Hakuna anosarudza kuti ndiri kuda mwana akadai, nekuti hapana aizosarudza kuti ndiri kuda mwana ane mitezo isina kuringana. Tiri kuda kukutendai
nerutsigiro rwamunotipa pachirongwa chino Twice a Mother. Kune vamwe vatakaunza pachirongwa avo vari kutaura, vari kupupura kuti pane rubatsiro rwavari kuwana kubva kwamuri. Tisakanganwe kuti Diaper Bank redu rinokwanisa kuenderera mberi kana muchinge imimi matibatsira. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother.